chiro changa vakatonga kare aiwaka magomberedza aita manake changamire ndo manake anodiwa mumwe nemumwe anotadzirana ayo munogomberedza modzoreredza kana upinda mumba kudzokerana changamire aiwa tarizwa takudzorera kwamuri takuzarira dare renyu changamire iro mchembero ese machembero aiwaka magomberedza madzoreredza mhuri yenyu yakatadzirana novanofungirana aiwaka radzokerana tinokukudzai manduwe tizozo zipopananonya vaikaifambidzana nemukadzi wangu pane mwana waakutaura kuti ndowake saka ndaida kuti anditaurire zvizive mukadzi wako wacho aripo ngauya amai nauri panapa ndekuti murume uyu wenyu ndakwira dare rekuti kuna Noa nyama yake ndizo nokuti urikudana nemukadzi wako mukadzi ari kurehwa nezvake here chokwadi chiri kurehwa nemurume uyu kuti makadanana naNoa hungu kana kuti kwete hungu hope ndikadzimai mudzimai akubvuma kuti ichokwadi ndakadanana naNoa. Noa atadza kuuya kudare pamwe kunyaya